pesa ya nava kutawara tineva nova tipa ino mota ino benz atika yoze takuramai nini anonzi blessed to be a blessing va tipa uzakare two nights honeymoon pa Sheraton so vati tauli na hiyo wakati za taita msue mande waka puka check in iliko msue mande na 2 o'clock mining taka zini zese mchano ita 2 nights zeni papo zini zose kune zvakatorongwa artists pane ma artists achanga ariko avakatorongwa kuti the moment ya mchano suka mchipinda mchatotanga kutambirwa nema kamera nema artist achanga achikuri dry ipapo all the way kuzoenda kurum kwenyu saka muchange muripo ipapo for two nights vachauya kuzokutora ikumba yakanga ndavaudza kuwadzana vachayavo kutora ine band the same bands voyavo kutorai kana mazopedza madays enyu vachauya vokutorai vonokudzorerai zvakare saka ndochipo chandati ndiuye nditaure kwamuri saka chipo yenyu mangwana tinotenda MC. Thank you so much, TEO Events. Tudau tititende, Prophet T. Mandinyanya, ndoka chinjira, the bridal team. Natuwa uchire mogo, Prophet Mete, imu mwamari. Thank you so much. Moving on with my program.